Tino kuchingamidzai pano pa Zimbabwe Elections Watch apo patiri kutarisa zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe zvikuru sei mune zvematongerwo enyika. Gore rino 2023 tina advocate Nelson Chamisa pamwe chete nava Emerson Munangagwa avo vachange vachitatsurana pasarudzo dzegore rino. Zvuru nezvuru zvevatsigiri veCitizens Coalition for Change vakabuda kunzvimbo yeBuhera uko kwavakaungana vachiita misangano yavo yeCCC vachisangana na MP candidate weko pamwe chete nevamwe vatungamiriri veCCC kunzvimbo iyoyo. Buhera ndeimwe yenzvimbo dzanga dzichihwinwa maelections nebato reZANU-PF asi pari zvino zvinoratidza kuti vanhu vapepuka, vanhu vachangamuka uye vanhu vava kuda shanduko. Buhera ndeimwe yenzvimbo dzinana vamugwadi uko kwavari kukwikwidza, kwavari kukondesta kuti vagone kuita maMPs asi kana takatarisa manumbers avakahwina nao pamaprimary elections anoratidza kuti bato reCitizens Coalition for Change rine mukana mukuru wekuwina maelections aya. Dzimwe dzenzvimbo dzakaita seizvozvi inzvimbo yeBikita, inzvimbo yeZaka, nzvimbo yeGokwe, pamwe chete nenzvimbo dziri kuna Namberengwa dzinoratidza kuti bato reCitizens Coalition for Change rikashanda zvakanaka rine mikana mikuru yekuwina maelections mugore rino ra 2023 kubva pamakanzura pamaMP kusvika kuna president. Kana zvikazobatanidzwa nenzvimbo dziri kunana Chipinge, Chimanimani, zvinoratidza kuti bato reCitizens Coalition for Change richaona mukana wakakurisa wekuti ringe rine vanhu vakawanda vachaenda mudare reparamende uye zvinopa vachamisa mukana mukuru wekuti vange vachihwina election. Rambai muchinyoresa kuvhota, rambai muchisapota kusvika tapinda kuState House.